Basusu. Mimi ngokuthi wena kumsakano kwekuvunza isei. Umsangano wekuvunza ukuthi aseke. Makavunza ngomfungi umsangano weEaster. Manje ufuna basusu kuphi? Basusu kuphi ngomfungi? Ngeke ndakataura ngiko karuba uza kuti gorona vasiku. Ngeke ndakataura kuti umsangano disiya ndisiku yawo. Chiri makatara sanongokudzetsa mbai kubvunza ivana. Leo wakati bvato vakuzoti the reason asina kuita musangano was vakaisana vega mucommunity. Inini mucommunity navo list rakabuda mundu andisipo palist saka ndaenda musangano uite. Pasinaimba basusu. Imi mbondudza inini. Musangano munoendera kuti makapuwa chigaro kana kuti chika kuti iwe hatidyi nemusangano mba munomuyo. Kuzvine musangano kupi? Iwe dai unozoti ndakazviona last year pakabviswa overseer ngomashi. Kubviswa pai? Wakabviswa pachigaro. Chizvavo wakabviswa kana yambo basusu. Asi imi maifana abazvana handizozvaikuita sekuti tiende kusangano. Ndakazviziva zvangu ngati pabviswa overseer ngomashi apa isa hapana chatichawana. Ini ndaidya nemusangano sha. Ndivona unoziyewo. Wasvika ndine zvinhu zvangu. Izvo dai maingomasi vakatotanga kutipa makapu. Iwo maingomasi wangu nerudo unozviziyewo. Dai takatopuwa makapu, matisheti. Matisheti akungotokazo mapeza zvako kumaita zvimanapukeni vana vako. But dai tizotika izvo zvititori open for business. Gorero ndambodya nemusangano. Zvemahara kuti iwe wagara ndagara nambogara ini ndakamboshanda here handaingodya nemusangano ndaingozoti nguva yemusangano weEaster ndonguva yatinowana mari. Musajaire life yekudaro mufungi. Ndakareva ndatozviona kuti zvinhu zvikazvi hazvina katigotikari hazvina kutokuita katigotikari zvakanaka. Great car kudiko kwachona. Katigotikari ndinoona kuti hazvina kunyatsorongwa zvakanaka bhozi nini musangano disiya handimo ndandisimo musangano ndaenda musangano kuti hatina kana t-shirt kana kapu yatakapiwa. Zvine basa reizvesizvo. Iwe mazondairana handina chandakawana. Iwe nezoti zvidaita kutowana makapu mapleti dai takapuwa zvinhu zvemusangano goreri. Iwe kana mari dzemusangano ndaipiwa inini unzwa vanongodaro zvavo muchechi mune mari takabva nayo chechi yekukare dai izvi takatanga topuwa mari yekufamba ichikokorodza vanhu kuti vanhu vaimurare kuma-all night. Zvekukokorodzana nemaitomanikidza vanhu here paisingamanikidza vanhu here. Ukamanikidza munhu kuti uya kuchechi ane mweya wake unenge wapona ndewangu here ane mweya wake ndeunenge wapona. Kana baba soso asi handizvo zvamukatsamwire zvekuti mungatedze kuenda kumusangano nenyaya izvozvo. Ndizvozvo ini ndagara unongoziva ndagara ndaingorarama ndiri munhu yaikutongorarama nemusangano. Takabva kudhara nemusangano tizoti every Easter musangano weEaster dzine zvinenge zvakadzora. Vasusuka ndokumbira mufungi. Chii? Sei muchida life yakapfava kudai? Yakapfava because hakuzi kupfava. Taitoshanda. Taitora chikokorodza vanhu chirara kuma-all night. Kwangu kushanda. Aiwa vasusu. Noti maipiwa zvinhu kuti zvese maizviendesa here. Aiwa. Chero dai ndasaendesa zvese asi zvimwe ndizvo zvatairarama nawo. Nakusvika dai wakasvika ndine zvinhu zvangu magrosari machichi. Saka ndozvinokutarisai kushanda izvozvo nenyaya munongoda zvemari chete baba. Vakatipa mvumo yekuti ndifambe ndichikolektawo mari muvanhu ndichiona kuti tibatanidze mari dzemabhasi kuendesa musangano. Toona kuti musangano unenge wakamira sei. Saka ndozvamaida izvozvo. Dai pane zvinhu zvazvokuti waita mari waita dama iwe dama kudarika maikureya zvazvokuti hanzi maikureya vane dama waitosvika padama ravo pati musangano gore rino ndofunga wakangoona Easter gore rino. Aiwa baba soso aiwa kana chinjai moyo wenyu mufungi ingoite zvine dama raka handina basa nedama ini. Unoti maikureya vane dama maikureya vane dama dama zvavo vanaro asika imimi kakana zvizvo zvemusangano zvekuchechika kana makabviswa vanoti pachigaro kana kuti pachi hazvina kana nebasa musina maifanira kuenda kumusangano chete. Todemba overseer ngomashi dai wanga waripo dai tichidya nemusangano izvo. Kujairaka zvemara maita uri na overseer ngomashi. TV, Henzo TV.